kangu kaluna kabebi kanga kafana nemupurisa waiziya kakabaya tai waiziya kachida kumuuraya but kakabva kazozikanwa neshamwari yani yatai bebi mupurisa waiziya kameri kachiona vanhu tu vakafana kaita kushamisika katai kachika bhamurwa shit man damn it bhamutakura bvaenda naye kuna gadhi wamambo bvatanga umukweshena unzi iwo sekuru wamambo vari kupi ndo vakakuunza kunoku vari kupi tudze izvozvo achino mumwe wacho achitarisa mbegi rechirebhebhi achinoona mune prescription waiziya yanga yakanzi cancer waiziya kuti dzine cancer zvikanzi saka wakufa here zvikanzi you just discovered kuti ndakufa zvikanzi orai pabanga raukandibaya naro neyo ukandibaya usina kundiuraya zvikanzi hama ndandiri scared kuti ndozorwadzisa baba wako waiziya it turns out mbebhi uyu waiziya kune imwe nyika anga akanakirwa nababa anga akabuilda kabond waiziya because anga akakura asina baba waiziya at that same time waiziya vakutatarisana paipa achinzi uri sexy but why are you doing this waiziya vakabva vaita kasame movie ese time yakabva yamira waiziya vastika. It turns out mambo vanga valevhula time vanga vadzoka waiziya achiva achimhanya achitsvaga mbebhi mupurisa tayo waiziya achisvika papolice station achiona munhu deng no achirwadza udetso but chii chiri kuitika waiziya iwe akatoshambidzika kuti ako iwo wamira panapa sei because time yange yakamira yakasitika waiziya saka ndiri kutsvaga mbebhi mupurisa anonzi tai ari kupi zvikabva zvanzi abuda ari kuhospital uko waiziya uyabva bvatarisa pakalenda bvaona iri 4 April wabvaona kuti yes ndasvika mugore ra2020 waiziya mbebhi mupurisa tai akamira kuhospital akamirira munhu atochema paipa achitoti ndiye munhu wandakamirira chibva mutarisa achiuya paipa but right there ndiye uyo ari kuuya mambo achimhanya achisvika paipa achimhanya achibva asikabva ajambirana bva anoti shit man damn it love in the air achibva bva muhaga waiziya bva muhaga nani so tight waiziya zvokunyatsomubata zvoratidza kuti munhu ndandane 4 months ndisina kumona bva tanga uchema waiziya achiti usazodaro please don't go, don't leave me again waiziya zvikanzi no I'll keep my promise, I won't leave you waiziya ava wadzoka paipa wapinda muhospital paipa yavagara vakatokadhilana vakatobvunzana vakatoudzana kuti wakaita sei zvikanzi ndakaenda 4 months ndichienda chini chinokuona uri mudiki vachitotaura nyaya paipa but akumuudza kuti orai I have to go back in time waiziya ndonouraya sekuru wangu waiziya kabebe kamupurisa katanga kurwadziwa kaziva kuti kamucomfort akaziva kuti hake kanogonoita sei vanogona kushayika vanogona kutiza zvikanzi usazodaro because ukaenda through time unogona kurasika in the universe waiziya usadaro usaenda zvikanzi I promise ndichadzoka waiziya at that same time magadha mambo vanga vabatana vese vachiita kuchema vachiona kuti right uyo akanogadzirisa nyika anhu haazodzoke kuzomu